kuudzai kuti ndakatozosvika pakuvabvunza kuti grocery renyu ramauya naro ndere mari, so that I can square you mari yenyu yegrocery ndikudzoserei mari yegrocery, because mari yegrocery ravakatotenga nemari yandakainvesta kuti zvinhu zvese zvibude panzvimbo, dress rangu, chikafu chacho haisi kana kota, haitombogadzikani pamapreparations. And remember kuti vamwe vana mai ini handizvishori, ini handibvi kumba kunowaniwa, ndobva kune vanhu vekuti vanongowanawo zvekuti vadyawo, vakaitawo tumastenzi twavo, zvekungostabilize vari stable. But remember ndini ndakaya nenyaya yangu, people vakanga vakatokwereta, vamwe vanhu vakatokwereta kwavakatokwereta kuti vatenge hembe, vaite seiwo, because ndakatituma outfits. Izvezvi zvimaindi nebhiu rekuti randofanira kusweyana nehama dzangu inini kuti sorry zvenyu nekuti makazenge matenga zvinhu zvanangati imimi mutenge, kati chitarisira kuti mukwasha paanobuda uchi mudariro zvinhu zvoti sei zvofamba zvakanaka. Now I have to square that bill, kudzosera vana mama mari dzavo. Munhu wazve vanhu vaMwari ngatinamati. Muzita renyu Baba nerimwe nakumana nerimwe mutsvene. Ishe ndinokutendai nyama nemweya zviri pamwe chete, kusiri kungwara kwedu, kusiri kuna kwedu, asi isimba nenjira dzenyu. Mwari ndiri muHarare, indrive yadhura Mwari, indrive yadhura Mwari. Ndiri iniwa ndichaendawo kunoona mukoma Victor kana madzibaba Chipaga Mwari. Kana hapo anyway Mwari kunotengeswa mota Mwari, ndiri open Mwari, ndarinoketa ndakugarawo muZimbabwe Mwari. Zimbabwe inoradza pasina mota ishiwe kumusoro kudenga. Mwari pakudawo mota Mwari, mota. Toziva hangu Mwari kuti vanhu vanojaja nekuti munamato wepaindaneti, asi munamato wangu uno Mwari wemota ndewangu, nevanhu vese unoshuvira kutenga mota mulife mavo. Amen. Iri kushanda zvakanaka hotspot yacho? Yakuti. Hela? Wadi hotspot yekufundira muvhesi naumudzimira data. Ndapedza. Naumudzimira data. Hela? Ndadzima data. Hela? Iyo unokumbira hotspot ndoku hotspot. Uri kuenda kurekodi? Anti-privacy yangu. Privacy padata rangu. Makajaidzwa mai. Ndibve joni kuti wazoku hotspot atutara nemuvhesi. Wotobva pandiri kana yoma hotspot taura uri panzvimbo paground. Muradius matakupira data. Uri kuenda kudhogodi. Wanyura wandaridzima wani. Iyo wakumana nyika kutengerei data. Ndawina. So kana ndimo guys wo hotspot munhu unoenda kure nenyaya dzake. Ngauye muradius matambira data. Makasimba here mhuri yeZimbabwe, zitandoitwawo mabridge ndauya ndakamirira Mama Talini. Mama Talini vari kuti kune avo vanhu vakakwidza mabhazi vachivadzosera kuZimbabwe, vari kuti hatingangoti munhu waomerwa achidzoka kuZimbabwe. Saka vari da kuti pamunhu wese kana uchiziva kuti ndakakuti ndichikukwidza bhazi ndatumwa ndikati tendai Mama Talini musatendai inini, ndiwe munhu atutaura nezvake. Mama Talini vari kuti pamunhu vachamupa niyo 100 nechikafu chacho kuti muwane pekutangira. Ukangopiwa niyo dzisina chikafu, what if usina mari yekutanga nayo? So vari kuti niyo chikafu. Makambani anotengesa niyo, makambani anotengesa chikafu chehuku, ndibateiwo musabata Mama Talini because havana nguva yekuvhura inbox. Iri ndinozoendesa ma-invoice kuna Mama Talini. Wotumira mari totenga chikafu chehuku, wotumira mari totenga huku. Kana uchiziva someone akabhadharirwa bhazi naMama Talini, anogona kunge munhu asina data. Zimbabwe iri kupisa, anogona kunge asina data, but uchitoziva kuti munhu uyu ihama yangu akabhadharirwa bhazi naMama Talini, mubatewo nguva iripo, abate sisina bridge, tikwanise kubetserana in time. Maona manje because deda adazomhanya zvikoro zvakuvhurwa kusaidi kwandakabva uko. Saka ngativei takatichanga munhu wese ari kuziva kuti akabetserwa naMama Talini kudzoka kumba, utengerwe niyo dzako, wotengerwa chikafu chehuku chako, wochengeta wanawo pekutangira. Hatizivi mangwana ndimi munozototibetsera kana kubetsera Mama Talini bheki. Mama Talini, moyo wamuinawo, may God bless you. Muri kubetsera vanhu vari in need of this help. Haisi nyore kudzoka kunyika kwawanga wane 10 years usiri, 15 years usiri. Wana munhu anobva ati instead yekuti uchingogara uchichema chirege ndikutangire zvehuku. Mama Talini ndanamata kasingaperi. Mwari vakukomborerei. Zvamuri kuitira vanhu ava musazviitira ivo vega, muitire nevamwe vese vanoshuvira kuzviitirwa. Ndatenda hangu. Right, mabridge apedza zvanga achiita anditi kuZimbabwe
saka nauya time yekuti titengera timu yedu ya huku dzavo netutikafu tikokuwana pekutangira project takutotanga kuita maprojects edu slowly pafamily yangu yepanapa pafacebook kana muda kubatsira muda kuwedzera zvatiri kuita muri kuti aiwa tiri kusapota movement yamuri kuita tikuda kuwedzerawo something kuti mubatsirike ndichaisa paypal yangu munongokanda paypal yenyu kana muchida kuti mazita enyu timamenshene tinomamenshena and kune macompanies aoda kushanda nesu we are more than welcome kuti shande nemi anditi tumirai information yenyu toshanda tese topusha business ngatibatsira nezimbabwe ngatibata nezimbabwe one love one zimbabwe I love you so much guys at the moment ndimboitira maprojects kune vanhu vandakabvisa kubva South Africa then Bridget kana adzokera South Africa tiona kuti kune vamwe vachida kubatsirwa kuenda kumba